Sekuru, mnenge maita mistake, mandisira tu maplates ane sadza jeta, pandangana rine muriwo. Anaita mistake ni mzukuri, imwe plate ye sadza unayo ita muriwo yoyo. Kule, asa pana muriwo iri. Mzukuri ndauri kubvunza zvauri kuona so hapana kana muriwo apa. Kule, binzi dzese dzandasiya ndagadza masikati dzaenda kupi? Mzukuru, binzi dzese dzapera. Mukutaura kuti binzi dzese dzaperera pamota here naiva sekuru? Muzukuru ndachitoraidza dzese ndichidaona kuti dzese dzaibva here ndopandazoona kuti hamusina chinhu bhozi ndandaraidza dzese. Kule munokara chete imi. Aiyo mufane uri mwana mudiki mani usandiudza zvokara neeji yangu ne segman zita zombe rinenge paragraf. Kule chiri ndaita zita rombe rinenge paragraf. Imi ndimune nhamo yekuridedza changu chete kumirira kuti hee. Zvafananaka nefesi yangu ichiri kana makanditi ndakashata. Imimi ndimune nhamo munogara muchiona indogara ndiri kuseri kwayo.